panguva ine vanhu vachikundema aiwa kuchepesi nemutungamiri wenyika yeMasodanzo Mnangagwa muThe SADC bloc kuonekwa kunzi kubva mutungamiri wenyika yeZimbabwe pakava the SADC chairman. Panguva ine vanhu voona aiwa ma-irregularities nezvimwe zvoitika mune mamwe manations zvinoonekwa zviri against the law, zvakafanana semasituations akaitika kuMozambique. Vanhu panguva ino they are fighting against those malpractices anoonekwa kunzi aiwa ari led nethe ruling party yemuZimbabwe ZANU-PF. Not subscribe or like but now on the bell icon. TV namuchinji radio vamudanyira achiti the ZANU-PF administration led by Mnangagwa is the current rotational chairperson of SADC. Terror tactics against the SADC citizens have become more commonplace since Mnangagwa became chairperson. Mozambique witnessed chaos typical of ZANU-PF behavior. Protests post-election earlier this year. Now Tanzania is becoming more autocratic. The SADC chairperson should condemn such human rights abuses in the SADC region. Obviously, Mr. Mnangagwa will not say a word. It seems like a tacit approval of this egregious behavior. We call for Mr. Goluba's release. So should the SADC chair, Mr. Mnangagwa. Ndomashipanga panguva ine vachiposta mapictures aiwa ano ekuTanzania ayo vachiti aiwa zvinhu zviri kuitika panguva ine tinoda kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ano the SADC chairman ataure pamusoro pezvinhu zviri kuitika aiwa kuna Tanzania nezvimwe vanhu zvangovatasira kuti aiwa mutungamiri wenyika pane vanhu vaiprotesta kuMozambique, zvinhu zvakaonekwa nenyika yose. Even mamwe mavidhios aimbobuda chiexposewa muno muZimbabwe some of the votes which were being casted muno munyika yeZimbabwe vanhu vachiti aiwa ndo vote rigging and the likes. Zvinhu zvakaona zvakaitika. People they expecting kuti aiwa mutungamiri wenyika aifanira kuteka action for those issues, but panguva ine uchionekwa kunzi they remain silent and vachiramba vachipromota zviri kuenda against the law, zviri kuita kuti people vakondeme aiwa his chairmanship. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituka chimina comment section yedu muzamafunguro enyu, musubscribe or like, turn on the bell icon.